Say guys for the people. So nezuro kwakune bhora rine ranga richinza mbeno kuti Real Madrid nechi ina handisi munhu anofarira kuona bhora, but my brother Washington anofarira kuona bhora, but sister ndokumbira kuti mundiperekedze kunoona bhora. Ngati handidi kuenda patachibhoza nawo pajaira, saka ndozokuperekedza toenda unoonera kunonzi ku in and out, because ndiko kuchi kwandinosimboona vanhu vakazarazara ikoko. Apo ndini mumota zvangu ndaitotaudza kuma 10:10 ndakamirira kuti bhora ripere tigodzokera kumba nemukomana. Ndatoshaya zvokuita, but kwairidzwa radio, that's why ndiri kuita voice over, because ndorwa nemacopyrights. Apa ndanda kutotamba zvangu nditozvinakirwa hope dzikati unonyebe ndanga ndadhamba nehope vanhu vaJehovha, vanhu vachinakirwa chiti kana hope dzikati unonyeba vata sleepy ndikati ngandishingirire saka pane mandakazotombogayo kuti ngandimbobuda pashi ndimborwa nemhapo ndozodzoka. Zvisinewo guys for the people, pane panhu pandakapaka behind kuekerako kune inenda kunoitwa zvokugochwa ndobva ndatanganzwa mosquito, ndikati ini zvandokwana nemosquito pano nechando zvese, ndikabva ndabuda ndikati chega ndotsoka madzokono ndo masocks nejuice, ndobva ndariwana juice rangu riya. Saka ndobva ndaona mwasikana anombotengesa chimu, ine ndauti ndofunga ngowapedza vakuda kudzokera kumba, ndikati regai mbondobuda ndimbonotaura navo, because obviously vanga vasikadi kuenda pabhawa, saka vanenge nevanhu vanga vakamirira, iniwo ndandifaririwo zvokupinda mubhawawo. Saka ndosaka muchiona ndakagara hangu mumota nditori ndega, no one to talk to, no muredzi wove, nothing whatsoever. Saka ndakatotyora apa ndikufunga nhamo manje dzangu dzose nendangariro kuti naye Mwari ndodini kuone upenyu hwangu, ndoita seiko after this project ndichaonawo basa here. So apapo pana ndakutoita musikawo zvangu guys panonzi don't drink and drive, vanhu ngatiwa chokwadi apapo guys. Apa wachindona ngati mukati wasombozozvikuitika muridzi wemota iyi patatikamira pakamira vanhu vakawanda, ndakava ndatobuda vamwe vacho nemaworkers epawa vaida kuzama kuprotecta uyu munhu anga atori mumota yepamberi achirivhesa achiramba achidhuma mota anga akapera guys, kupera kuti asingatomboone apa adhuma mota inga iri kumashure yafovera. Saka vanhu vacho vakadaona kuti inogona kumuka yakanoita sei. Saka ndikati tega ndipepane ndogona kutozoguma ndatemwa nebhodhoro zvangu, ndo ndakanomira apapo ndichaziva kuti Washington ndongomuonera mboti anga akagara paya panenge anga atori mukati pamberi peTV. Saka ndo panenge pachiona vanhu bhora mukati imomumu, kona vanovaona zviri smart, hapana pressure, hapana chii. Ndakada kuzama kuona ndikakunwaona kana chinhu